tiri kusangana pa Sly Media TV ndinonze simbi yebasa Sylvester Tapfumanei panapa pane nyaya iri kufadza muridzi wemotikari ichisuwisa mbavha yamomoterwa nenyuchi nekuda kwekuti munhu waakabira motikari yake akaenda kwa sekuru bere dzvuku achibva anopuhwa mushonga wezvaakaita. Murume akanga aba motikari yake yakapakwa payadhi yemudzimai uyu akabva atanga kumomoterwa nenyuchi. Izvozvizvi akutya kupinda mumba make kuti anorumisa vamwe, ari kutotya kusangana nevamwe vanhu. Tadeedzerwa zvikanzi huyai kuno kumuone chisionekwi. Pakaipa tamhanya regai tinzwe kuti zvakambofamba sei kuti azosvika pakuti abe motikari yemunhu, uye ari kunzwa sei nezvaitika kwaari zvekuti nyuchi dziri kumumomotera uye dzichimuruma. Regai tinzwe nyaya yake kuti yakamira sei, pamwe chete nemudzimai akabirwa motikari yake iyeyu kuti ari kufarawo here nebasa rakabatwa nasekuru bere dzvuku. Koma chii chiri kuitika? Zvakaoma Changamire. Zvakaoma, ndiri kurumwa nenyuchi, ndiri kurumwa. Dzabva kupiko nyuchi idzi? Ndiri kufunga kuti kuda kwandakaba motikari iyi nekuti mukaba motikari? Changamire. Kupiko pamba pemunhu? Ndakaenda pamba paunamai ndikatora motikari yawo ndakavabira. Wakapinda sei motikari imo? Ndakapinda ndakatokwechenura ndikapinda. Ndakatopasa ndichipinda ndichitotora motikari. Ndobasa rako raunogara uchitera? Changamire. Ndarumwa. Dzatanga kuuya sei nyuchi idzi? Makuseniseni. Dzachipinda nepai? Ndangodziona ini pandangobuda panze nchienda kutoilet ndatodziona dzakutanga kutongondiruma. Mai vacho unovaziva? Ndinovaziva. Ya. Totoda kubatsirwa. Makadi. Tipedu makadiwo. Ndimi mune nyaya here iri panapa iyi? Ini ndakangoshayiwa motikari yangu. Ndashayiwa motikari yangu tumwanzako. Saka ndashayiwa motikari ndakazongoendawo kwasekuru ndokwandinobatsiridzwa. Kwasekuru kunonzi kwabere dzvuku. Ndo vakandibatsira vakati munhu akatora motikari yake uchaita sei? Uchamuona. Saka ini handauziva kuti ndivava baba vandazoshedzerwa naso kuti ndo vakatora motikari nekuti vazodirecta vanhu pamba pangu. Vane nguva yakadii vatora motikari, vaba motikari? Vane 3 months vatora motikari. Imbavha yemu. Saka sekuru vakakuti chii pamakaningirika, pamakanotaura navo? Sekuru vakandibatsiridza zvavakandipa. Vakangoti ndanonokora ivhu pange pane motikari kuita sekudaro. Saka vaiti zvinotora nguva yakadii kubva pamakanokora ivhu mukaenda kwavo ikoko kuti mbavha yako inozoiwana after how long? Inini ndakashayiwa motikari ndaane 3 months. Kwasekuru ndakaenda ndaane 2 weeks ndaenda. Alright. Saka from 2 weeks ndokuzoiona nhasi. Zvongori ne1 week chete ndabva kwasekuru. Kumbira mama. Saka munoita sei manje? Muri kuita sei nenyaya iyi manje? Inini nichangodzokera kwasekuru ndongoti sekuru munhu uenda muita sei? Ndamubata. Handizozivi kuti vanozoitawo sei. Nekuti ivo vakangondipawo zvinhu zvavakandipa kuti ndishandise. Ndakandoshandisa zvokureva zvavakaita. Ndakurumwa. Utorumwawo. Maiwekani. Mandibatsirawo please. Mama ndokumbirawo sorry. Iwo uchangopedzerana nasekuru iwo kuba kunyatsoba chinhu chemunhu chausina kushanda. Daidzanyatsokuruma nemburugwa chaiwo. Musadaro mama, musadaro. Asati dzatanga kukuruma. Daidzanyatsokukuruma. Uchaudza vanhu lesson kuti azviitwe. Mwe munhu anoshanda iwo wongoba, just kungoba. Iyo sha. Ndo mota yako yekutanga kuba here kuti pana mwana wakatombobira futi. Kamwe totozvita. Kwadi tinombozvita, tinotozvita. Wo vakatowanda. Sauchirarama nezvevapfupi nekureba uchitora motikari dzevanhu. Kurasikawo, funga kurasikawo.
ndiregere mama please. Inini handina maregerero. Inini handina maregerero. Nekuti kwandakatoendawo ikoko ndakatoenda neshungu dai wakangodzoka nemota yangu chete. Hamuzivi here munhu Ambwe? Handimuziveni. Iyo nayo mota wakapinda sei mumotikarimo? Tine maitira atinoita. Tine maitira atinoita kuti titore mota. Saka kana mota maba munozodziita sei? Tanga nasi. Munozodziita sei? Tinogona kuzitenderedza, kudzitengesa kana kubreka kana kuita zvatoita ngoita kuti wane mari. Ai dzimbavha idzi nyaya dzinoda kuenda kumapurisa kwete kun'anga chete Ambwe. Tinotanga taenda kune munhu akandibatsira. Tozoenda edu kumapurisa. Imimi alright chamuri kuda kwaari motikari yenyu ndiyo yamawana iyi. Alright. Hesh. Pamwe haina kukwana zvimwe zvimapatsi. Tarisai mama, tarisai. Hapana pandotarisa, usandimanikidzwe. Handimanikidzwe. Saka dzimai kwanza ndo zvanoita here? Tinongovaudza kuti tatenga aiwa zvisi. Makatoti matenga. Ngoziya ndiri dhila. Ambwe pamakabirwa motikari makaita sei? Process yamakatanga kuita makamboenda kumapurisa here mukanoripota? Kumapurisa ndakaenda ndikanoripota. Ndikambofambo vamwe vandaibetserwa navo zvinge zvisiri kuita. Pandakazodhairektiwa kwasekuru vaberedzvuku ndokwandakatozoenda. Vakandiudza zvokuita ndikaita seizvozvo ndokuzobata mbavha yangu sanhasi so. Saka munoti kudi kune vanhu vakadai so vanoba zvinhu zvevanhu vanotora motikari dzevanhu. Ende pamakaishaiwa usiku masikati pamashopu sengari pai kutarara hamba chaipo. Usiku tatorara ndakashaya motikari. Hamuna kana kunzwa motikari ichienda kana? Handina kana chandakanzwa, hapana kana chandakanzwa. Saka makiye mota maitori nawo mumba? Aitove mumba. Saka vakaenda nayo ende zvinoshamisa. Pamwe sembavha sezvo vachitaura kuti vakawanda pamwe vanotogwejenura vanoziva zvavanoita. Kana kuti munhu aitotaimira nguva yese but aishaya masvikiro. Akazowana tactics dzake kuti anozoitora sei. Alright, kunyange motikari yenyu maiwana zvenyu. Saka sekuru vanoti kuti asunungurwe vakati munozoita sei? Ipapa handizozivi. Nekuti ini ndakangoudzwa zvokuita. Iye ndiye achaenda ikoko achitaura kuti ndo zvandakaita sei zvandakaita. Ini handizozivi kuti anosunungurwa sei papa. Asi pane munhu pamunodarika kuti mungoda mota yenyu chete? Inini mota yangu ndaiwana, anofanirwa kuripa kana kungogara hake mujeri. Vanhu vakadai vanongofanirwa kupinda mukati. Vanhu vakadai havadhizevhe kugara kunze. Mbavha. Handiti? Alright. Hesh. Zvakaoma shuwa. Vateereri ndo zvaitika kunoku izve pataona tadaidzwa kunoku mushure mekunge mbavha yakaba motikari yabatwa yakagara pasiti yakazara nenyuchi. Saka iye zvinezvi chaapo ndechekuti munhu achienda kwasekuru atinoona kuti sekuru vanomudza kuti vangamusunungure sei kuti nyuchi idzi dzibviswe kwaari. Vateereri maita basa pano paSly Media TV. Tinotendi. Ubhadhare mari yacho unaye? Ndinoripa. Yokuti usununguru? Ndinoitsvaga, ndinopiwa nawo wangu, ndinoripa. Uchazvipamidza futi here? Aiwa, kwete. Saka toda kuti tikaubude uonekwe pasocial media kuitira kuti vamwe vanhu vakabira motikari kana vachikuziya vakuendese futi kumapurisa nyaya dzakudziwanda. Vangandiomesera iyi. Ndinozofambira pai. Ndofambira pai. Ndokuti havatozvizivi kuti ndo zvandinoita. Azhinji. Yakagwejenurwa, ona yakabviswa mawaya. Yakabviswa mawaya motikari ikaendwa nayo. Kutopfeka mabhachi nenhiki dzekuba. Nemari dzekuba muchitengesa motikari muchibreka muchidai so. Ndi mune hutsinye vanhu imimi. Vanhu vari kushandira mari dzavo votenga zvinhu zvavo imoita henyu easy kuwana mari nezvakadai so. Mufana kugara mujere mimi. Vateereri tasvika padare pasekuru nemurume uya bamotikari. Zvino Ambuya zvanzi chi mukati umu? Hanzi sekuru avapo vakafamba ndipo pavanogara panapa. Hanzi kuendawo? Handisi kuziya, ndangonzi mukati momhanzi vakabuda vakafamba. Saka anoita sei manje? Handiziviwo kuti anoita sei.
kana achida anogarira, kana achida anongodzokera kumba kwake uzouya. Vaita sei vauya aine nyuchi idzodzo? Saka ini ndodzidii anorumwa kambuya dzambondiruma kapa mota kurumwa kusarumwa inini handinei nazvo. Ini ndomboenda nemota yangu ndichazovatsvagawo kuti sekuru muripo here. Iye kana achida anongogara apa, kana asingada anoenda kumba, kana achida anongoenda nadzo kupolisi. Vari kuseri kwavati varipo vachona ivava havana zvavanokwanisa kuita here kuti sekuru vavafonere vanorapa havasirivo. Saka munoziva nyuchi dzoura here? Iye paakabanga asingazivi kuti peni yakangondipo yakangofanana nekuuraya, saka hazina kusiyana. Achida anongopinda ogara. Pavachawira wedza vachaita 3 months vachadini angoripo, anongotangira ipapo zvichienda mberi. Haangapindika munomo anorumisa vamwe nenyuchi. Ini ndamborumwa paruoko nenyuchi idzodzo. Akapinda ipo anorumisa vamwe, saka oramba akatogara ake motikari imomo. Aiwa, motikari yangu kaanobuda anobuda ake, anongobuda. Handizivi kuti moenda nayo. Kana achida tichibva pano sezvo tashaya sekuru togona kungoenda nayo polisi akadaro nenyuchi dzacho. Zvakaoma. Ameno isati chakwanisa kunge tichimirira sekuru tine mamwe mabasa ataakumhanyira. Munozongotiudzawo phone number dzangu munadzo, mondifonera kana vasekuru vachizenge vauya, because toda kuzotaura nasekuru tinzwe kuti vari kudzigona sei mbavha idzi. Tinotenda maita basa nekubvuma kuti titaure nemambe mauda kuramba kutaura pasocial media. Izvi zvino vanhu vanozofunga kuti hameno zvatiri kuita maita yenyu nokuzobvuma kuti mutaura, asi mbavha ngadzibatwe. Asi mwoyo wenyu uri kuti chii nekuwana mota kwamaita alright? Inini mwoyo wangu wasununguka. Asi ndiri kuti mbavha sekuru dai varamba vachienderera mberi, vanyatsodzitrita mbavha idzodzidzi. Mungaenkareja kuti vamwe vanhu vauye kuna sekuru? Wese aita dambudziko ngaauya abirwa anongodhila nasekuru. Saka mashoko enyu mukuna sekuru ndeyekuti chiye kutenda kuti vakuwanirai, because dzimwe motikari dziri kurova. Kana ndimanzwa mukomana achitaura kuti dzimwe motikari vatobreaka. Ndizvozvo inini mashoko angu ndekukurudzira kuti dai sekuru zvaigona vangoita ivo muCID, nekuti vakutoshanda kudarika mapurisa. Sekuru vakutobata basa, nekuti ini ndakamboripota handinambobvira ndawana mumota yangu, asi through sekuru ndakaita sei makaiwana nekukasika. Saka iye ndiye achatoripa sekuru apa. Saka mashoko enyu ekutenda kuna sekuru bere tsvuku. Sekuru rambai makadaro nebasa riri, mari ari kuitirei zvakanaka. Alright, aiwa maita muchitibatira mbavha. Alright, aiwa todaro tine vanhu vari kutoonawo pasocial media vari kuona kuti sekuru vari kubata basa. Pane mwana ndakamboona futi akanga abirwa stand akatorwa mari asina kupuwa stand yapuwa vanhu 2 vakamubata futi. Zvanzi sekuru vari kubata mabasa. Aiwa, tinomaita yenyu tatenda. Dai varamba vakadaro. Thank you.